chinoita kada kukudza chokwadi unomudara utsinye rushanda akurora zudzi aiwa mina ndikutaurire mai ava atingi vakamboya pana kuti mwana wavo akaitwa rape case nemusoja ndini ini ndakaita everything mwana wanditovadzidzisa baba wavapenyu anga ari munhu mwana wangu baba vacho vapenyu havana tsitsinye ini ndinorwara nehypertension uye utsinye takashiyana zvinhu ndakatitora izvini so that tikwanise kurarama asi haubvumiri kuroora tinotendera but zvimwe zvavanoita unenge uri utsinye havana rudo neni nokuti ndinaona vairi vana vangu takarambana saka rudo rugodiri ini ndakada ndikamangarira mukwasha wangu ndakauya ndikamangarira mukwasha wangu kunokudare maringe nekugara kwavari kuitawo nehanzvadzi yangu kuti vatipewo zvinotarisirwa kunge vachibvisawo semukwasha nekuti kubva vatanga kugara vese vatongoti muchidimbu uri kudaro uru ndizvozvo mukwasha ndimkwasha ari kuzvinji makambotumawo here sadombo mukwasha kunoti tiyeukeuka naye mukwasha mukwasha ndeni atirikubvunza makambotumawo here sadombo munyai mukwasha wenyu kuti mukwasha tiyeukeona nguva yafamba nyaya yakaita kuti tisatume sadombo ndechekuti isu tati mukwasha semunhu akura achafungawo wega kuti arikaindi tsvake ndibvise mari yetsvagirai kuti angasingabvira kubvisa kana mari yetsvagirai kuno hatori haana kana chakabvisa. Muna vana vangani baba? Ndine mwana mumwe chete. Namai ako? Makashawo mari yetsvagirai kuno haichajiwa kungozivisa chete kuti kare waitosiya waisa pasi pedombo udaidzira waiti kunodedzera aenda kunodedzera munhu wodedzera kuti tsvagirai kwaningi tarisai pandandakagara saka haichadzwe because tinamboonana panosamba mama kutaura ipapo andimapona saka makakundikanawo here naye kunditi kudaro handina hangu kukundikana asi chakaitika ndechekuti ndichiwanana namai ava vakanga vakaroorwa kwamba vakaroorwa nevana vavo 4 inini ndine vangu 2 nzina yangu yakashaya saka zvakaitika ndezvekuti vanatsani vanozviziva vakati kuti takuchengetana handaishaya kana $50 kana $100 ekuti ndinovapa handiti but inyaya yekuti nguva inenge ichitakwana wozoziva zviri mberi zvazvota toazomhan'ara vanatsani ava asi inyaya yekuti handina kuvapa roora yangu but inyaya yekuti pane zvanetsa mukugarisana nehanzvadzi yangu takatosiyana takatosiyana handiti asi mune mwana namai ava ndine mwana saka ndo vari kuda pfuma kana makasiyana zvakanaka zvezvo pfuma yamudingi makasiyana saka mune mwana weverudzi musikana ana musikana mombe mbiri dzinotsika kuti hatizivi zvimwe zvavanoda kutati ngozvarwa mwanasikana chimakomborero nomubhatisa mombe mbiri hatizivi hedu zvimwe zvavanga vachida maa muchida chi vozapa kuratidza kuti masungiro akaitwa kudhara kunoko vakambeva chizvimwe zvimwe zvakaitwa kumufuti kwenu mama apa chizvimwe zvamuri kuda aiwa ndizvozvo saka murikubatira mombe kesvimwe mombe mbiri kana kuti 600 handipokana urikuroora mwana wako ndine mwana nawo urikuroora chi mwana wako musikana asi chikumbiro changu chandinacho handisi kuti ndinoda kuramba mhosva munhu wamwari ndinotaurana nawo dokota ndichivabhadhara apa muchatotaurana wakutaurirana nesu dokota ndichivabhadhara mari yavo pichana nekuti ndine vana vandinawo vamwe vaiva ndikuchengetaura nesu macho kuti mati ndibhadhare mombe mbiri kana ndi 600 ndindandifunga kuti panguva yakati ndikaunzawo zvakati ndozodaiwo uchitaura nesu baba iwo wachinzwa andi tomuhome 600 dzinofamba mbiri dzine makumbo 8 notenda ini ndoshanda kudogadha pahafu yepazimbasi paipa pakupera kumwedzi wobagwa takanyorana pasi kuti ndokupaiwo yakati taura nesu kudare kuno
taura nedare anomatora mari yavo pano Alright. iwe unongota madhira kuunza mari akutora mari yavo kuunza mari Alright. Ashingiro chari pamwedzi oga oga season chirozi takapata chivati 50 zvakapedza. ndandichifunga kuti tokupa time otsvaka mari $300 yekutanga yakakwana yakati ovapa iyo imwe yacho iyo ndoinozotatira pishana zvataura saka ndirini ka marambadaro noda kudinda una mazungaro ndadotora kuti vari kutaurira kuti ndobhadhara 50-50 kumusha kune mombe yatakanga tatenga tichitese kumusha kwavo adzinozobereka inobereka nekuti idhonza moda kutitorero ngavangobvisa mombe iyoyo varore vozobhadhara havo imwe hafa vanhu kune dhonza Inani hangu handipokana nazvo nokuti ndakapokana nazvo. asi kana unaro uchida zvo ukarunza ozozvipa time unaendine mhuri zvifana iyai saka dhonza torowana rini dhonza taura nevudare ndekupi musha Mushande kwazvo. apa saka unodii dhonza riwani konikoti kwazvino tuko saka rokana ngoendako ukariko nesimo kwazvino zvakanaka chinoda mamukadoma iri mamukadoma ya saka unogona kuenda rinopacbz kausvamugara munopaza muchigutu pabvamurungweni vaenda kumusanganiso kati mboripobatsiridza basa redu Mazuva ari padhuze pa. usari todisera madheti zuva rakati ndondokumadanababanovaratidzi zvingopera zvipei titaurire ndimi kuti musoro kuti ngaumbe ngaisi ichaenda isu toziva tonzi kuti yakaenda tokata kurovera imomo imuva machiti makuita payment plan uchazodayo uchidai unaende mhuri ndakadai zveza makutaura zvinozonzwisika Aiwa munoona chinoitika da kukudza chokwadi munomudara utsinye rushanda. akuroora usutsi Aiwa mina ndikutaurirei. Mai ava atingi vakamboya pana kuti mwana wavo akaitwa rape case nemusoja ndini ini ndakaita everything mwana wangu nditovadzidzisa baba wavapenyu anga ari munhu mwana wangu baba vacho vapenyu havana tsitsinye ini ndinorwara nehypertension uye utsinye takashiyana zvinhu ndakatitora izvini so that tikwanise kuravana asi haubvumiri kuroora tinotendera but zvimwe zvavanoita hunenge uri utsinye havana rudo neni nokuti ndinaona vairi andokaramba vana vangu takarambana saka rudo rugodiri pakuti tine mwana watinaye mamundu ndogokadaira tinobatsira amaidi ama yangu hazviibatsire chakamira kuti ndinobhadhara ndiga unzwa murume anga ari panapa adini ashara ndinofanira kutaura kuti ndiro ndichi katisunguwe ndati ndinovapa mombe vandirapo imwe yacho toitashaya wabhadhara asi abhadhara munga wake vari pamhosva ari pamhosva mwana wako anozorodzwa mwana wako chamwana anozorodzwa imana ukaita zvekutamba tikuda dheti baba ng'ombe rini zvipenguwa takupawa mutoro wacho kuti ndiwe unotaura kuti svanguva yakati mombe ukumba tichadai orosa zvemombe ndikumba ngaindisedzwa plan pane 2 options mari ende usafile kubhadhara musha yako sekutora kwaita kuti kumushandichataura namukomo amarwarara avanopedza jenika toisa mombe toita izvizvo but isutatidadzetira